Asa atikwansi kusamusore di muvu tichinda watinama sanction totadza kushereketa kasa tichiti ayoti engage and re-engagement kutswaka ukama nika dzakawanda tiri kutambirwa kwatiri kuinda tichitswaka ukama saka nyika iyo yakatumira vanhu vayo kuzofamba nemahospital edu achibvunza kuti munodei nekuti vavavo vagere zvakanaka vanokwanisa kutitsigira chaizvo chaizvo tofunga tichiwana rubatsiro rwakawanda mufunge takamusana zvedu nema British ane maziva panyaya yemundai pa land reform acherega ndikudzenya akazoitika cyclone kunoti zvimwe zvinoipa zvimwe zvidi haleluya queen pachake anzi queen ani Elizabeth ka Queen Elizabeth Patsake akagara pasi ndokutsepetera tsepetete achinyora kuno kuZimbabwe kuti ndanzwa zvaitika ikoko ndinovurombo zvo ndingaiteiwo kubatsira Queen Elizabeth Patsake hazvina kuguma ipapo mwana wake anozonga achitora kana yabva anonzi Prince Charles murume wouya akashayanzi Diana anotika Prince Charles. Patakawana independence yedu ndiye akave akaturura chi mureza we Britain achinda nawo tichiturika wedu we independence. Prince akanyoravo tsamba yake ikavuya tikaitambira. Hazvina kuguma ipapo kana Elizabeth akabva kuna Prince Charles. Prince Charles akabva kuna mwana wake mukomana mukuru anonzi William. Nemudzimai wake vakanyoravo. Na tutsamba dzakabva ku Royal Family England. Hasa zvamboitika zvakadero kuti aiwa tinorombo nyika yeZimbabwe ndakati zvinizvi. Kwa nyika yeZimbabwe nenyika yeBritain takabva kare tichiwirirana zvofana kuramba zvakadaro. Kati asi ndakafara. Kuti vandiyora hasa tambona zvinhu zvakadaro anditika. Saka tinozvitambira izvozvo zvakanyogwa neRoyal Family yakoko. Va inonyanza kunakidza ndeya Trump manje. Trump munomuziva? President wokupi? Wokuamerica? Ndakatisa masanction kawo. Nezuro kwete riri? Zuro chaiko. Akatumira ambassador wake akauya ne 2.5 million. And a 500,000 yemari yokumusha kwavo kwete maratichi yokwavo chaiyo 2.5 million kanzi ndamunobatsirika handitika asi kana mune zvimwe zvamunenge muchiona kuti munozvida zvakare tine station yedu iri muSouth Africa tinokwanisa kupai zvimwe nhamo iri pane kutibudzei kuti modei yo nhamo yatava kunayo yokutaura kuti nodei kubva kuna Trump zvinhu zvinochinja kuipa kwezvimwe ndokunaka kwei ndambotaura ini kuti njodzi payaka